Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message rekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri asingle father, ndakasangana nebhebi pano paFacebook tikabva tazopinda murudo. Takatanga kuonana kusvika tazotanga kusangana yedu pabonde. So ndakazoti ndava kuda kumuroora mukomanashi akabva atanga kutsika. Ndo pandakazofona one night, it was midnight, ndainge ndisati ndambomufonera pahour iroro. Foni yakanodairwa asi pakabva pabuda sound iya inoitwa nenyoka. So ndakaramba ndakangoisa foni panzeve ndichifunga kuti asi ane murume uyo waainaye, asi ndakatonzwa kutoti iyi yainge iri sound yenyoka. It was a hissing sound. Then yaiti kana ikaburitsa the hissing sound yaibva yaridza muridzo. So nekutya ndakabva ndazokata foni. Kubva musi uyo akabva azondibloka. Inini ndine time yandinoita se ndava kurwara njere. Ndibatsireiwo hama kuti kana iri mhepo yaakandiisa iri kundishandisa inge ichibva pandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri murume ndiri kunetsekana nekusagutsa mudzimai wangu pabonde, ndibatsireiwo mukomanashi. Ndaedza maherbs ose anonzi kana ukanwa maherbs awa unoitawo nguva refu uri pabonde, asi problem yangu ndeyekuti paya kana tava kunoita bonde, kana ndikangoisa nhengo yangu ichingonodzirwa ndinobva ndarasa hurume ipapo. Ndatova ne6 years nedambudziko, asi mukadzi wangu haacomplaini. Ndinozviziva kuti ari kubuda achinogutswa kunze nevamwe varume. Ndinokumbirawo kana kuine pane anozivawo mushonga wechivanhu wandingamwe kuti neniwo ndinge ndichinzwawo kunakidzwa kwebonde, ngaandibatsirewo. Nhengo yangu iyo inokwanisa kutoita simba ka5 usiku humwe chete, asi kana ndikangoda kungoita bonde naye ndinobva ndatorasa hurume pasina kana chandinenge ndamboita. Ndakamboedza kuita bonde nevamwe vakadzi ndichifunga kuti maybe mukadzi wangu ndiye ane mweya wekwake usingadi bonde, asi ndakaona kuti ndini nditori nedambudziko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Saka mumusha meduwo mune ngozi. Izvi ndo zvatinoita kana kuri kunzi sevanasikana vemudzinza paya, kana kuri kunzi unenge wabatira pamuviri, kana pakasaitwa chivanhu icho chichi chandikuda kukuudzai, zvinotoreva kutoti izvo unokwanisa kutofira muleba. Zvino ndakataura nanasise vangu nanabhudhi uye zvekare nemacousins angu. Point yangu yainge iri yekuti fine, isusu takadzidziswa chivanhu chatinofanira kuti tinge tichiita nevabereki vedu, but ko isusu kana tikazofa tisinawo kudzidzisawo chivanhu ichi kune vana vedu, dzinza haringazosari risina vanasikana here? Because right now nekudawo kweeconomy, vamwe ndivowo vava kuna Canada, vamwe kuEurope, vamwe ndiso tiri muno muSouth Africa, vamwe ndo vari kuZim. Saka we are no longer that united as a family. Yangova nyaya iya yekuti tava kungotaura tose pamafoni, but unity chaiyo hapasisina. Saka inini ndichitaura yainge iri nyaya yekuti ndiri kutyira vana ava, vana vakazvarwa, vanasikana vakazvarwa mudzinza, kuti kana tikafa tisina kugadzirisa zvinhu izvi. Because ndainge ndakataura ndikabva ndati sezvo mari tiinayo, we can afford, tadii tazama kuti
tinge tichizofambira nyaya dzacho. But nyaya iripo ndeyekuti even inini mukoma ndinonamata, I am a Christian woman, but ndazosvikawo pakungozviudza kuti maybe zvinhu izvi tinofanira kuti tinge tichizvigadzirisa. Handiziviwo kana ndiri wrong, vedare renyu vanokwanisa kundibatsira. Kana tagadzirisa zvinhu izvi tobva tadzoka zvedu kuchechi. Yes, we might argue, but chokwadi ndechekuti ngozi zvayo mumusha medu, ngozi irimo, because titori nevamwe vana tete vedu vakatofa vatoita zvokumonyewa mutsipa, and iyo ngozi yacho inongomirira paya pekuti munhu kana kuri kunzi paunenge waenda muleba paya ndo painobva yakuwanira mukana ipapo yobva yakuuraya. Kamudzinza imwe makafa madzitete edu iwo anokwana kuita 5 vachingoita zvokumonyewa mutsipa vose pavanenge vaine pamuviri. Vakazoti vafamba paya sekuru nemadzibaba edu ndo pavakabva vazoudzwa ivo sekuru kuti ko unogofamba nei, nekuti chokwadi chako unochiziva kuti iwe wakauraya munhu. Saka awa ndo maurayiro acho avakaita murume iyeye uyo ainge achibva kuMozambique. Zvainzi ivo sekuru vedu kuplot kwavo vainge vachishandirwa neumwe murume uyo ainge achibva kuMozambique. Saka murume uyu vakabva vamuudza kuti pagore roga roga ndinenge ndichikupa mombe. Saka pavakaona kuti vainge vasingachadi kumupa mombe, vakabva vazomuti iwewe saka chindishandira kwemakore anokwana iwo kuita 7. Kana wandishandira for 7 years ndisingakubhadhari, then ndinobva ndazokupa pakati pevana vangu vasikana, unobva wazosarudza 1 uyo waunenge uchida. Saka zvinonzi iye murume uyo wekuMozambique akabva azosarudza last born vatete vainge vari last born mumhuri umo makazvarwa baba vangu. Then 7 years dziya dzakazoti dzakwana, sekuru ndo pavakabva vazochinja, vakabva vazoroodza vatete ivavo, nekuti zvainge zvichinzi vatete ivavo vainge vakanaka zvisingaite. Saka vatete ava vakazoroorwa nemurungu, then ivo sekuru zvinonzi vakabva vazoona kuti zvainge zviri nani kuti vatete ava vange vachitongoenda nemurungu. But vatete ivavo mushure mekunge uyu murume wekuMozambique azourayiswa nasekuru, vatete ava yanzi vakabva vazofa, vakafa zvekare vaine pamuviri. Saka uyu murume wekuMozambique zvinonzi paakazozvinzwa kuti ivo sekuru vedu vainge varoodza vatete ava, yet vainge vakawirirana kuti uyu ndiye achazova mukadzi wako uyu wandichazokupa, then vakabva vazotanga kunetsana, vachinetsana paya, then ivo zvinonzi vakabva vazotsvaka mabhinya, ndokubva vazoenda nemabhinya aya kuplot kwavo. Saka murume uyu hanzi vakabva vazomuti anga achitsvaka huni, then akati atsvaka huni kudaro ndo hanzi pavakabva vazotora drum, vakati vatora drum ndokubva vazorigadzika pamoto, ndokubva vatanga kumuti ange achibika porridge. Then akati achibika porridge riya murume uya ndokubva mabhinya aya azosvika ndokubva azomubata, akabva amukandiramo mudhiramu imomo mainge muine porridge rainge richikwata kudaro. Saka murume iyeye zvinonzi akafa kurwadza, ndokusaka achitirwadzisa semhuri. Saka ivo sekuru vakabva vazochitendeuka manje pavakaudzwa kuti uri kufanira kuti unge uchiripa munhu uyu, uri kufanira kuti unge uchimupa mukadzi wake, nekuti kumuka kwaari kuita iye ari kumuka achiti ari kuda mukadzi, nekuti kuplot kwedu dzimwe nguva mombe nekuti kuplot kwavo zvainge zvichinzi mombe dzaikwanisa kungofa, but dzainge dzisingafi dzose at the same time, dzaikwanisa kufa 2 pamwedzi. Then ivo ndo pavakabva vazotendeuka, but vainge vachipota vachienda vachinovharavhara. Saka isuwo takazodzidziswawo chivanhu chacho chekuti mwana wemudzinza kana kuri kunzi anenge aroorwa panofanira kuti pange pachitorwa mbudzi. Saka mbudzi iyi inobva yazoenda yobva yazonorasirirwa musango, but haingorasirirwi chete musango, inotanga yabayiwa nebanga then yobva yasiyiwa musango imomo kana kuti mugomo. Saka inozongofamba ichingobleedha. Saka takangoudzwawo nemadzibaba edu kuti mbudzi iyoyo painenge ichifamba ichibleedha, then inenge ichitoyamwiwa ropa nemweya wemurume iyeyu wekuMozambique. Zvekare kana kuri kunzi unenge uri muleba, panofanira kuti pange pachiwana umwe munhu weukama anotora mbudzi obva aenda nayo mbudzi iyaya
obva anoirasirira, mungava muri mugomo kana kuti mumasango, then inobva yabayiwa nebanga yobva yatanga kutiza ichienda. Ngozi iyaya painenge iri bhizi ichinwa ropa, then uya mwanasikana anenge ari mulabor anokwanisa kubva atobetserwa. Saka ndiyo confession iyi yandiinayo mukomanashi. Ndiri kutsvakawo advice from my own fellow Christians. I know kuti Mwari zveshuwa variko, but ngozi zveshuwa dziriko. Isusu as a family we have witnessed it first hand. Iko zvinozvi anototibatsira kune vamwe bamunini avo variko kumusha. Saka ivavo ndo vatinotoudza kana kuri kunzi sevanasikana vemudzinza kana kuine uyo anenge aine pamuviri, zvisinei nekuti munhu anenge ari kuCanada kana kuti kuEurope kune macousin sisters angu, tinotovaudza bamunini ivavo. Saka ivo bamunini vacho ndo vanobva vazotiitira chivanhu chacho. Saka ndo point yangu iyo yandiinayo yandinogara ndichingoraiza mufamily group, even though pasina anokwanisa kusimudza musoro achiti tadii tafamba, munhu wose anongoti ngatinamatei, but sekuru vedu vakatotizawo vachitouya kuchurch, but still pavakatotiza zvikabva zvatoita worse. Maurayiro acho avanonzi ndo avakaita murume uyu wekuMozambique anorwadza. I'm sure kuti murume iyeye akanzwa marwadzo, sure kubikwa porridge richikwata wobva wakandwamo mudhamu macho imomo, kubikwa kusvika wafa. Hanzi akati afa vakabva vazotora mamwe maparts, but amene kuti maparts iwawo akazoshandiswa. Zvinongonzi iwawo mabhinya acho ndo akabva azoenda nemaparts emurume iye wekuMozambique. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. I will be humble enough kune vanenge vachazonditukawo vachindishora vachinditi handisi a strong Christian. Aiwa, ndinongoti it is okay. Isusu ndisu tinoziva kuti what kind of a situation we are facing. Ndikutodawo rubatsiro rwenyu vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunziwo mumuri menyu munenge muine problem yengozi, uyaiwo kuinbox kwangu muchitiudzawo kuti chii chinenge chinyatsokuitika. Kana kuri kunziwo maybe unenge wakauraya munhu, you are hiding, kana kuti wakaona painge pachiurawa munhu, kana kuti wakaona munhu akafa, and kana paine zviri kuitika kwauri, you can come to my inbox and share with me your own story. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 20 years nemwana 1 nemurume, but nyaya yangu yakadai. Ndisati ndaroorwa ndaidanana nemukomana wepanext door pedu, zvainge zviri zvevanana. Takabva taramba tichidanana kusvika ndazopedza kunyora form 4, asi rudo rwedu ainge ari ma-on and off kusvika ndazodanana nemurume uyo wandigere naye kusvika pari zvino. Kasi uyo wepanext door ndaimuda cause iye ndiye ainge akandibvisa umhandara hwangu. Saka ndakati ndapedza kunyora form 4 ndakabva ndazoita nhumbu yemukomana wepanext door, ende iye akanditi bvisa nhumbu iyoyo. Inini ndokubva ndaramba. Ndakatoona kutoti munhu ari serious, ndikabva ndaita zano rekurara nemukomana wechiTumu. Ndikamuudza kuti ndainge ndiine nhumbu yake, iyewo akabva ati now yava kunetsa ndeye kudai. Mimba ndakasununguka, mwana musikana atova ne6 weeks, asi uyu wepanext ari kundifonera achiti anoda mwana wake. Hanzi kana akawana chinomuwana ndisazomutsvaka. Nawo mwana uyu akafa, asi anouya pamba pangu achinditi ndinge ndichiudza murume wangu chokwadi icho chandisiri kukwanisa kumuudza. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndakarorawo mukadzi wangu mainge muri mugore ra2022. Mukadzi wangu akanaka ende ane zvese izvo zvinodiwa pamunhukadzi. Ndinoda kureurura kusagutsikana. Ndakazoita kamwe kagirlfriend kapombi kanyama, ndokuzoendawo kusleep over kwandoshandira. Mukadzi ainge ari kumba
kutown. Ndoda kungoti mukadzi wangu, midzimu yako haidi mashura oro wakatondigadzira, nekuti yakabva yatoramba kutoshanda usiku hwose. Ndikanyara kusvika pekupedzisira apa mwana ainge akanaka. Ndakazoda kuita recovery ikaramba futi, asi mukadzi wangu ndinotokwanisa kutomurova kana marounds 5 inenge iri sando chaiyo. Maybe kanewo chikwambo kagirlfriend ako, nekuti ndakanetsekana nekushushikana pamwe nekuedza kuti handina kugadzirwa here nechimwewo chibhebi chandaida ndikatodya bota. Mwana uyu achingondirwadza kozi ndainge ndichida kumbomuravira but ishe vakaramba mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu mujolo chaiwo, mujolo the pandemic. Rekedza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nhashe ndinoda kureururawo kuti apo pandakarambana neex-husband yangu zvakaitika ndezvekuti murume uyu ndakasanganawo naye muno muSouth Africa. Mushure mekunge tasangana muno muSouth Africa ndokubva tatanga kuhadhira life. Takati tahadhira life paya then inini ndakabva ndazoona sekunge life yake it was taking too slow. Ndokubva ndazotanga kudanana neumwe murume, iye akabva azozvibata kuti ndainge ndava nechikomba, ndokubva azondiramba. Mushure mekunge andiramba ndakabva ndazomutorera almost everything, ndokubva ndazomusiya paya. Zvino ndakazoti ndamuramba paya then ndava kugara neumwe murume uya. Things really went bad in my relationship zvekuti even right now I regret. Saka ndakabva ndazongoti pandakaenda kumusha ndichitaura naamai vangu vakabva vanditi manje zvawakaita izvi it is a mistake. Munhu uyu kana akangogara aroora umwe mukadzi zvimwe kuda anokwanisa kubva atoroora mukadzi anenge aine chipo chelaki mumaoko ake. Saka zviri nani kuti ungogara wamugadzira. Saka ndakabva ndamugadzira, amai vachiti mugadzire munge muchingofanana because zvinozorwadza. Iwo vachitondiudzawo kutoti pavakarambana nababa ndo pain yavakazonzwa mushure mekunge vava kunzwa kuti baba vainge vava neumwe mukadzi uye zvekare baba vakabva vatotenga motikari. Saka ndakabva ndazobatsirwa naamai kuti ndinge ndichimugadzira murume uyu. Saka nanhasi uno iye ari muno muSouth Africa uye zvekare anotongogarawo mulocation imomo mandinogara but ratova rombe rekupedzisira, anongoraramira doro. Saka zvinotondifadza kumuona iye achiita zveurombe because handidi kana any progress in his life. Ini naye hatina kana mwana watakazvara tose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naime zvazvakangoma hazvo vedu we. Apa munhu hauna kana mwana wawakazvara naye and at the same time hausi kuda kumuona achiita any progress in life. Hanzi takamuisa shavi reurombe, anongoraramira kunwa doro chete. Fear women.